President Nelson Chamisa, Zimbabwe's visionary leader, once again demonstrates his unwavering commitment to the people. Sanapinda mashoko atonoti aiwa Nelson Chamisa aka kubatikira kwaanoita kunonyatsa kutobata-bata vanhu vazhinji. Vamwe vanotoshayiwa hope chaiko vadanitoziva kutoti saka vanosangana navo avaudza kuti kudii vanenge vatori nokuti mukatonyanya kuenda kukepcha kutoita maactivist ka kwakaitwa even towards the SADC summit ndomanyatsokuona kuti awa these guys makawadzi. Sanapinda mashoko amudanyugwa pana munoti subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pana panyugwa muchinzi seen in a heartfelt community engagements. Chamisa sits on the ground among elders in a rural setting, embodying the humanity and humility and connection to the grassroots that define his political journey. His fight is not just about politics, but about building a strong social contact with the Zimbabweans from all walks of life. With his leadership, the vision of a transformed Great Zimbabwe is becoming clearer by the day. His continued engagement with the citizens is a testament to his belief in people-centered governance, where the voices of the marginalized youths, women, and the elderly shape the future. Indeed, a new Great Zimbabwe is inevitable under his stewardship. Ndomashoko anobuda pana zvinzi aiwa Nelson Chamisa aiwa utungamiri hwake hauzongori wepolitics but adanyatso kugadzira foundation ye-social conduct inogara munyika yeZimbabwe. Hamuri kuona kuti aiwa anoonekwa marural areas aiwa akagara pasi aiwa pakagara vamwe achidiscassa ma-issues aiwa avari kusangana nawo ma-issues a-national interest. Amonyatso kuona kuti aiwa these things they are not being done by the regime. Potidzai mafukiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chamuona kuti aiwa chinyatso kugwadzawo kumuna the regime. Pindai kume section medu usana subscribe or like and turn on the bell icon.